chinhu chinonzi rufu usina kutarisira achitambirike. Iri hama yako iyo yabuda mumba ichiti iri kudzoka yozongounzwa zvichinzi nhingi wako atove kumochari afa. Zvinhu zvinosirisa zvikuru. Ndikutambirai zvekare pano paHatirari 263 kana nguva ichiri munyowani iri first time yekutibata chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Ndini wenyu Hatirari nchange ndichikutsvagirai nyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka iwewe usanonoke kusubscribe. Ndichakuvigirai manews updates. Nyando inezvayo muzvara nhasi inyaya musikana wamuri kuona pascreen penyu akakomberedzwa nekala yegreen. Mvura iri kunzi yakanaya mutown. Mvura iyi yanaya mutown. Pane building rakadonha kuna kona Chinoi Street and Bank paCBD niye Gulf. Mvura iyi yanaya zviri kunzi building iri rakadonha pakafa vanhu vanosvika ivo 5 kusanganisira musikana wamuri kuona pascreen penyu pakakomberedzwa nekala yegreen. Musikana uyu akafira ipapo. Zvinhu zvinorwadza zvikuru, zvinhu zvinoseresa. Anga chiri mwana wechidiki, anga achidawo kutokura kuenderera mberi kuchengeta vabereki, but inzira yaMwari inenge yasvika. Ndichikumbira mutauro zvamunofunga mucomment section kuti macases aya anyanya awandisa. Musi uno bhazi rakabheuka kumasvingo, mvura ichinaya futi. Ndokumbira mutauro zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi.